Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makayaviga chitupa changu. Please ndinokumbirawo kuti apo pandinenge ndakanganisa munge muchizogadzirisawo, because Shona is not my first language. Inini ndiri mudzimai uye zvekare I grew up as an angry young woman. I have been angry for a very long time. Uye ndine imwe bitterness iyi nanhasi uno ichirimo mumwoyo mangu. So like my biological father, ivo vainge vari munhu ainge aine utsinye. Handizivi chikonzero why vainge vakavenga amai vangu kudaro, and izvi ndo zvakazokonzeresa kuti ndinge ndichizosvika pakuvenga my own biological father. He has since passed away, zvekuti kunyangwe pavakafa patakaudzwa kuti vainge vafa, we never went for his funeral, but izvi zvakaitika ndisati ndazotendeuka. So I hated my father because ivo vaigara vachingorova amai vedu at all the times. Takakura in an environment yekuti it was very painful. Baba, we would watch him when he would be returning back from his drinking spree, vobva vatouya nevakadzi vavo vachitorara nevakadzi vavo. Sometimes vaitotidzinga muspare bedroom kana kuri kunzi mama kana vakaramba kukinura bedroom door ravo, then vaibva vauya kwatiri vobva vatongokika door tobva tavhura paya, then taiti kana tavhura vobva vatidzinga muspare bedroom vobva vati endai munorara kudining. Saka taizopedzisira tarara mudining tichitovanzwa baba vatori busy negirlfriend yavo. Saka ndakangokura muenvironment iyoyo, ende ikabva yazokonzeresa kuti ndinge ndichizova munhu ainge aine bitterness yainge yakanyanyisa mumwoyo make, without even realizing kuti ko zvandatova munhu ari very toxic. But ndaiti kana ndikapinda murelationship nemunhu uya aizopedzisira ava kuti ini ndambozama kuti ndinge ndichikuda but haudiki. Saka mashoko iwawo aigara achingondirwadza kuti after ndadanana nemunhu wandinenge ndichitoti uyu is my partner for life, munhu uya obva atoti haudiki, uri very toxic. Ini ndainge ndisingatozivi kuti I was such a toxic person. Ndakapinda muma-relationships, countless relationships, and I would always find a reason to blame munhu uyo wandinenge ndapinda naye murelationship naye, ndichiti iye ndiye anenge akonzeresa kuti tinge tichizosvika pakurambana. Saka ndaisatoziva kutoti bitterness iyoyo yekuti ndakakura ndichingoona baba naamai vangu vachingorwa, bitterness iyoyo it started making me to become a very toxic person. So I then became a stepmother mainge muri mugore ra2015. Panguva yacho iyoyo ndainge ndava kuitawo zvekuhodha munhu zvinhu mumesina. Ndopandakabva ndazosanganawo neumwe murume. Mushure mekunge tasangana, murume uyu ndokubva azondipfimba, akabva azondiudza kuti the previous year ainge akabva mukushayikirwa nemudzimai wake. Murume uyu iye ainge achiita zvekudriva matruck at that time, but iko zvino takazotanga zvedu chimwe chikambani chedu. So at that time achidriva truck kudaro, akabva azondiudza kuti he was looking for a good woman who could take care of his kids. Ndokubva ndabvuma paya. Saka akazondiconvinsa kuti ndinge ndichibva kwedu then ndichizouya muHarare. So I came from Bulawayo mushure mekunge andiroora, then I got married to my husband. So at that time iye ainge achindiudza kuti vana vake ava vainge vari so at that time vana vake ava vainge vachigara kumba kwagogo avamwene vangu. Ndokubva ndazomuti it was okay, aikwanisa kutora vana tinge tichigara navo pamwe chete. So at that time I thought kuti it was going to be a happy home. Inini ndainge ndagara ndine mwana wangu 1. Mwana wangu 1 iye ainge achigara kuna amai vangu. My mom had gotten remarried vari kuBulawayo with my stepfather. So when I started staying naye murume wangu uyu, ndo pandakabva ndatanga kuona kuti behavior iya toxic behavior it was now coming back. Tainge tava kungoti like paaidzoka paya akauya kumba aibva angosvika ndiri mumamood quick enough, ndikabva ndarealize kuti katoxic behavior aka
kandainge ndava kutanga ndokainge kakandiparadzira mamarriages angu previously. Ndikabva ndatoti panapa zvandava kutoita ndezvekuti it is far much better kuti munhu uyu paanenge aripo then inini ndinenge ndichipretenda sekunge ndiri munhu aripo, but kana asipo then ndobva ndazopedzera shungu dzangu dzose kana kuri kunzi anenge andikanganisira pavana vake. Saka ndainge ndava kuona vana ava sekunge ivo ndivo vainge vachindidzivisa vachindikonesa kuti iye ange achindida. Ndaiti paya kana akadzoka ari paoff aiwanzokuzotora vana vobva vabuda, ini at that time ndainge ndisati ndabatira pamuviri. Saka ndaibva ndanzwa ndichirwadziwa, ndobva ndati izvozvi kuenda out kwaaita nevana achindisiya panapa. Sometimes aiti kana ari makuseni kana ndaburitsa washeni yangu then munhu obva atoti kune vana gezai, ini ndobva ndatongovasiya ndichiti zvimwe kuda maybe vari kungorova maerrands around, then vobva vazotodzoka time pavaidzoka ndotoona kuti vana vanenge vatengerwa matoi, vototanga kutondiudza kutoti mainini taswera tiri mutown nadhedi tichidai. Saka zvakabva zvatanga kundirwadza izvozvo, ndikabva ndaona kuti vana ava ndo vainge vachikonzeresa kuti munhu uyu wangu asandipa attention yandainge ndichida, uye zvekare semunhu ainge asati ava nemwana ndainge ndichidawo nguva refu nemurume wangu. So ndakabva ndazviudza kuti vana ava kana ndikavarova vachasvika pakuti vava kuda kudzokera kumusha kuna gogo vavo. Saka vana ava ndainge ndava kutanga kuvarova ndichivarova, uye zvekare attention iyo yandainge ndichichemera yainge iri attention iya yemwana akakura asingakwanisi kuwana that same attention from her own father. Saka ndichimutarisa murume wangu, I wanted him to replace my father. Ndainge ndichida kugadzirisa that bad character iyo yandainge ndakakura ndichiona pana baba vangu. I wanted to be the center of his world, and I thought the only way that I could make him to make me to become the center of his world kana ndainge ndichazoshungurudza vana vobva vazotiza. Saka kubvira ipapo vana ndakangotanga kungovabata rafu ndichivashungurudza ndichivarova. Ndaingoti even the smallest reason then vana ndobva ndatotanga kutovarova. Ndaivarova nebhandi, ndaivarova neshamu, ndaivarova nezvibhakera, mambama, bhutsu, ndainge ndichingovarova chete for no reason at all. Zvino ndaiti kana ndichivarova kudaro ndorangarira kuti pane imwe tambo yangu yandainge ndichifarira yainge iri yemagetsi. I had taken tambo iyoyo pane imwe stove, mushure mekunge stove iyoyo yafa ndokubva ndazochengeta tambo iyoyo, ndo yandaipota ndichiishandisa pakuvarova vana ava. Zvino vaizoti kana vochema iniwo ndaibva ndatowedzera kutsamwa, ndobva ndatanga kupopota, ndopa ndaibva ndazotanga kuvarova zvibhakera nembama ndichiti nyararai, because ndainge ndisingadi kuti vavakidzani vange vachizvinzwa kuti pamba apa pane zviri kuitika, vana vari kurohwa. Ende ndaiti kana paya kana vava kutanga kuchema ndichiona kuti tambo iya yemagetsi yandinenge ndavarova nayo kana yavazvimbisa, ndaibva ndatanga kutofara paya ndichitofara. And these were just innocent kids, but kwandiri ndainge ndava kutovaona sekunge dzainge dzitori mhandu dzangu dzainge dzichindikonesa kuti ndinge ndichifara nemurume wangu. Ndaibva ndatanga kuvaudza kuti dzokerai kumusha kuna gogo venyu, uye ndichivarova ndichivatuka. Saka izvi ndakazviita for almost 2 years, kubva muna 2015 until mugore ra2017. Saka murume wangu iye sezvo ainge achiita zvekudriva matrack most of the times working hard, achizamawo kuti ange achitipawo upenyu hwakanaka, asingatozivi kutoti nguva yose iyo paainge ari parod izvi ndo zvandainge ndichiita. Zvino aizoti kana ari pamba ndaibva ndapretenda ndichiita sekunge vana ndinotovada zvekutodaro nemwoyo wangu wose, ende nguva zhinji ndaibva ndazotanga kunyepedzera sekunge I am very kind kune vana, ndichivabatsira mahomework, tichitamba mamwe magame, tichiita sei. So I was pretending as if I was a caring hangu stepmother. But musi waaingoti ndava kudzokera kubasa taingoti tichibva kunomuperekedza, because he used to give me his car, then ndo yandaiwanzokurova nayo maerrands. Apa ndichitomeka sure kuti sometimes vana vaitoswera vasina kana chavanenge vambodya.
tichibvako kudepot kwavo vana ndaitofamba ndichivatswinya, kana kuri kunzi pane pavanenge vaita like kakufarisa, ndaifamba ndichivatswinya ndichiti nhasi munondiona. Taingoti kana tangosvika pamba chete ndobva ndatokiya dom, ndobva ndati kuno umwe wacho enda unotora shamhu yenyu, ndichibvira iya tambo iya yemagetsi yandaipota ndichivarova nayo. Saka vana ava they were suffering a lot from my cruelty. Mugore ra2017 vana ava vainge vaita musikanzwa, but it was just normal musikanzwa. Saka ndakavati endai munge muchienda kunogeza. Vakati vaenda kunogeza paya, so they were playing in the bathroom in the tub. Vakabva vazadza tub nemvura. Then pandakazopinda mushure mekunge vapedza kugeza vana, saka vakabva varegedza kumopa the floor. Ndokubva ndavadana ndikabva ndati izvi ndakakuudzai kuti kudii. Saka mumwe wacho akazoti achida kuenda kunotora mop, ndokubva ndamurova chibhakera. Ndainge ndichida kutonomuhedhesa patab, but ndikabva ndasiyana nazvo. Zvino ndakabva ndazoti nhasi ndikuda kukurovai, ndikabva ndati endai munondimirira mudining. Vakabva vabuda vana vaya vachibvunda, then iniwo ndichifamba ndichienda kubedroom because ndokwaigara tambo yangu, shamu yavo. Ndakati ndichinopinda mubedroom muya pakuzonodzoka manje ndo pandakati ndichida kunorova umwe wacho. Akati achinoridza mhere kudaro, ndo pandakabva ndazonzwa kuti there was something man. Ndikati ko chii? Ndikabva ndadzokera kubedroom kwangu. Ndakati ndadzokera kubedroom ndokunogara pambedha, ndainge ndava kunzwa kuti ndainge ndakagarwa pamafudzi angu awa, feeling really exhausted. Apa ndokubva ndatowedzera kutoita hasha. Ndakabva ndadana umwe wacho mudiki wacho, ndikabva ndati iwe uya kuno. Ndainge ndava kuzviudza kuti ndoda kuita wekurova ndakagara paedge yebed. Ndainge ndakabata shamu yangu iya, ndikabva ndamuti kotama, ndoda kuti ndinge ndichikurova. Zvino ndakati ndichangosimudza ruoko kuti ndinge ndichimurova, ruoko rwangu rwakabva rwaita sekunge rwainge rwabatwa nestroke, and it felt as if there was someone who was holding me. My hand just froze in mid-air. I felt kuti mubedroom mangu mainge muine munhu ainge arimo. Ndakabva ndamutuka mwana uyayo, ndikabva ndati buda because ndainge ndava kusatombonzwa zvakanaka panguva yacho iyoyo. Iwo akabva abuda mumba muya achitiza achichema. So mwana uyu akati achingonobuda, ini ndichinokiyawo door because ndainge ndichidikitira ndichibvunda ndisisina kana simba. Ndakati ndangokiya door ndichingonotendeuka, ndo pandakabva ndazoona kuti mubedroom mangu mainge muine murume uyo ainge arimo. Ndikatoona kuti murume uyu ainge ari mubedroom mangu yainge itori ngirozi chaiyo. Ainge akapfeka zvinhu zvichena and very brilliant and bright. I never believed in such things, but zvandakaona musi wacho iwoyo kana nanhasi uno zvinogara zvichindi affecta. Ngirozi iyi haina kana kumbogara yakataura neni, but yaingorakidza kuti yainge yakasuwa, and it was very disappointment. Ndakada kuzama kuti ndinge ndichifamba, kuti ndinge ndichitiza, pangafambika. I could not even move. It was as if I was locked in that same spot. Ngirozi iyi haina kutaura neni as such, handina kunzwa voice rengirozi iyoyo, but yaita sekunge yainge ichicommunicata neni directly mupfungwa dzangu. Ndokubva yazoisa chituko pamusoro pekupenyu kwangu, chituko chekuti the same way vana ava yandainge ndakavasafisa nayo, that was the same way neniwo ndainge ndichazosafa. So ngirozi iyi yakabva yangozongonyangarika. Mushure mekunge ngirozi iyi yanyangarika, ndakabva ndazonzwa kuti mumwoyo mangu mainge mava neimwe pain yange ichirwadza zvisingaiti. Ndokubva ndatanga kuluza control paya, ende kubva ipapo ndopandakabva ndatotanga kutopenga. Ndainge ndava kutonzwa kutoti handisisiri normal zvachose, ndainge ndava kutopenga. Ndikabva ndatanga kudanidzira paya ndichiridza mhere because ndainzwa kuti kwainge kuine zarima iro rainge rava kunditeverera. Saka paya pandainge ndichimhanya, lucky enough handina kukwanisa kuzopindwa nepfungwa dzekuti ndinge ndichivhura gedhi ndichibuda panze. Ndaingomhanya muyadhi ndichingochema ndichizama kuti ndinge ndichitiza zarima riya, kuzonosvika zarima riya richizonondibata. Rainge rakaita kunge munhu, ndokubva ranopinda mumwoyo mangu, ndokubva ndazokolapsa paya. Saka pandakazomuka
then vamwe vanatete vangu vainge vauya. Ipapo vainge vava kutoona kutoti munhu uyu pfungwa dzake hadzisisiri kutora zvakanaka, but ndaitovanzwa because ndaikwanisa kuita kana 5 minutes ndiri right, then dzimwe 10 minutes ndinenge ndava kutopenga. Saka murume wangu akabva azouya akabva azombozama kuti ange achifamba neni achienda neni kuzvipatara ndichipiwa mapiritsi iwawo aimboita nguva dzekuti aishanda zvekutoti ndaitoita normal. For 3 months I was okay, ndichingopenga like that. Murume wangu iye akazosvikawo pakuzoita give up. Aiti kana akanditarisa ndaimuona achieredza misodzi, ende chainge chichindityisa ndechekuti ndaitoziva kutoti ndiri kutopenga panapa. Zvimwe zvinhu zvandaitoita ndaitoziva kutoti panapa ndiri kutopenga, ende ndaiwanzokunzwa voice iro rainge richindiudza kuti ndiri kuda kuti unge uchireurura. Zvino voice riya raiti kana randiudza kuti ndiri kuda kuti unge uchireurura, ndaibva ndaramba ndobva ndati no, hazvikoneki. Saka vamwe vainge vasingatozvizivi kuti inini ndainge ndiine voice randainge ndichirwidzana naro. Vaingondiona ndichingoridza mhere ndichizama kuti ndinge ndichibloka voice riya rainge richindiudza kuti reurura kuti unge uchipona. Saka ndakararama ndiri mujeri, a prison of the mind, for 3 months. Voice riya richingonditi confess, reurura. Ende dzimwe nguva ndairatidzwa zvimwe zviratidzo zvainge zvichityisa, ndichiudzwa kunzi kana ukaramba kureurura zvinhu izvi ndo zvichazoitika kwauri. It was like that day and night, no peace. Even vana vainge vava kungogara vakasuwa vachiuya pandiri paya pavanenge vachiona kuti ndava nani, vachingoti mainini ko muri kurwara here vana. Ndakazviona kuti nemashungurudziro ose andainge ndichivaita, yeti vaingoramba vachiuya kwandiri vachinditi mainini kasi muri kurwara here. It was not easy for me to confess. Murume wangu iyewo ndopaakazoona kuti zvainge zviri nani kuti ange achidana vanasekuru. Akabva azodana vanasekuru, then ndokubva vazoenda neni kumba. Takati tasvika kuBulawayo kuya, then ndikabva ndagamuchirwa. Ivo step father vangu vakabva vati it was okay, I could stay with them. Saka ndakabva ndazogara navo for a couple of days, then ivo manje vakazoti mwana uyu ari kufanira kuti ange achimbofambwa naye. Amai vangu ndokubva vazobvuma, vakabva vazomirira vamwe sekuru vainge vari kuSouth Africa. Sekuru vaya hanzvadzi yavo yakazoti yauya zvikanzi tainge tichifanira kuti tinge tichienda kun'anga, but ndakabva ndaramba ndikati kwete, ini hangu handidi kuti munge muchienda neni kun'anga. Vakabva vati aiwaka iwe hatingakuteereri, handiti unoziva kuti uri kurwara, hatingateereri murwere. Ndikatonzwisisa kutoti inhau yekuti vainge vachiti ndainge ndichipenga, but ndainge ndava kutoudzwa nevoice yari yekuti kana ukangoenda kun'anga uchapenga zvekuti hauzomborapiki. Ndikabva ndatanga kuchema paya, ndikabva ndati kwete, condition yangu haisi kuda kuti ndinge ndichiendeswa kun'anga. Then vakabva vazondibvunza kuti why. Ndikabva ndati handikwanise kukuudzai kana murume wangu asipo. Aripiko murume wangu, ari pano here? Vakabva vazondiudza kuti ainge akadzokera kuHarare. Ndikabva ndavati ndiri kukumbirawo kuti munge muchimudaidza pano musati mandiendesa ini kun'anga, nekuti kana mukandiendesa kun'anga handizopori. Ndipo apo idzo hama dzangu padzakazodana murume wangu akabva azouya kuBulawayo. Ndikabva ndatanga kuchema, ndakachema for a very long time ko idzo nyadzi, because ndaingonzwa ngerozi iya ichinditi reurura, apa ndisingakwanise kureurura. Ndo pandakabva ndazongotanga kungokonfesa, ndikabva ndamuudza zvose izvo zvandainge ndakaita vana ndichivarova kuzonosvika ndichizoona ngirozi iyo yakazoisa chituko pamusoro pekupenyu kwangu, uye ndokubva ndazokumbira ruregerero. Ndikabva ndati ndinozviziva kuti zvandakaita ndakakukanganisira, saka I want you to forgive me, kuitira kuti ndinge ndichizopora. Kana ndaporawo, kana usingandidi, ndikwanisewo kuzoshanda ndichichengetawo mwana wangu. Ndakati ndapedza kureurura kudaro, ndo pandakabva ndangonzwa voice rakanditi tarira mudenga. Ndakabva ndabuda panze. Ndakati ndabuda panze kudaro ndichimhanya, vanhu ndokubva vanditevera vachifungidzira kuti munhu aroramba achingoenderera mberi achipenga. Ndakati ndatarisa mudenga, ndo pandakabva ndazoona kuti mudenga mainge muine window rainge rakavhurwa. Ndobva ndatarira pasaidi pangu, ndikabva ndazoona kuti painge paine light, a very big light rainge riri pasaidi neni. Light iri rakabva ratanga kubhururuka richienda mudenga kuzonosvika richinopinda muwindo imomo. Windo riya ndokubva razovharika. Ndo pandakabva ndatofila kuti kundava right one. Then chimumvuri chiya
chainge chakambondimhanyisa chikanopinda mumwoyo mangu. Ndakabva ndatochiona chimumvuri chiya chichitobuda mumwoyo mangu ndokubva chatotanga kutobhururuka chichitoenda chikabva chanyangarika, chakangonoita sekunge chapinda mujirawo ndokubva chanyangarika. Ndikatotanga kutonzwa kutoti zviya zvandainge ndichinzwa kuita sekunge ndaigara ndakagarwa pamafudzi angu, ndikatonzwa kutoti ndava right, kuingawani zvandatova normal. Ndokubva ndatanga kuchema, but machemero andainge ndava kuita vanhu vakabva vatozviona kutoti munhu uyu ava right. To my surprise murume wangu akabva andiregerera, but ndakaona kuti munhu ainge arwadziwa. Ndokubva pazoitwa zvakaitwa tikabva tazodzoka tose kuHarare. So takati tadzoka kuHarare akabva andibvunza kuti zvinova toita sei navo, ndovaendesa here kuna gogo vavo. Then nekuda kweguilt ndikabva ndati no, please let them stay. Nanhasi uno vana ava tichiri kugara navo, I am okay. Vana ava handichatombovarovi kana kuita sei. Panguva yacho iyoyo ndaigara ndichinzwa kuti panapa ndakagarwa, but iko zvinozvi ndava right, but ndinogara ndichingozvishungurudza mumwoyo mangu because of the guilt that I feel each and every day. Kana ndakavatarisa vana ava ndinobva ndanzwa mwoyo wangu uchirwadza nekuda kweizvo zvandakavaita. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Hey, strange things indeed they do happen in this world.